Saka bosi vemaki 60 like 19 kwese wakudai nini. Me tell you this boys, zita rangu ndonzi King Siri wanifana negwiri kufambira mudenga kuita unge shiri, ngoma rangu rakuridzwa ndiri miri. Saka ndati 1 kuwandana kwataita muhondo, 2 kutukana kwataita muhondo, 3 kusvitana kwataita muhondo, saka 4 kufonerana kwataita muhondo, saka 1 kuwandana kwataita muhondo, 2 kutukana kwataita muhondo, 3 kusvitana kwataita muhondo, saka 4 kufonerana kwataita muhondo, saka 5 ende futi ndakugona ona vanhu vakundiisira zvimanike 6 ngoma rangu rine peace, ona zvimoko zvakutondipawo makisi, saka 7 ini ndine action ende futi ndine silent patani, ngoma rangu rakulandani ndakupigwa futi nanafantani, saka 1 kuwandana kwataita muhondo, 2 kutukana kwataita muhondo, saka 3 kusvitana kwataita muhondo, saka 4 kufonerana kwataita muhondo, saka 1 kuwandana kwataita muhondo, 2 kutukana kwataita muhondo, 3 kusvitana kwataita muhondo, saka 4 kufonerana kwataita muhondo, saka 8 ende kuti handizi mupurati mutaipi anotojawa maputi, saka 9 ngoma rangu riri fine, ona kuti rakasimba kunge twaini, welamise chaka hashibata welamise koka hashikoka big up to Kingstar DJ Triggerman Janose. Saka 1 kuwandana kwataita muhondo, 2 kutukana kwataita muhondo, 3 kusvitana kwataita muhondo, saka 4 kufonerana kwataita muhondo, saka 1 kuwandana kwataita muhondo, 2 kutukana kwataita muhondo, saka 3 kusvitana kwataita muhondo, saka 4 kufonerana kwataita muhondo, saka 5 ende futi ndakugona ona vanhu vakundiisira zvimanike 6 ngoma rangu rine peace, ona zvimoko zvakutondipawo makisi, saka 7 ini ndine action ende futi ndine silent patani ndatopigwa futi nanafantani, ngoma rangu rauri rakulandani, saka 1 kuwandana kwataita muhondo, 2 kutukana kwataita muhondo, 3 kusvitana kwataita muhondo, saka 4 kufonerana kwataita muhondo, saka 1 kuwandana kwataita muhondo, 2 kutukana kwataita muhondo, 3 kusvitana kwataita muhondo, saka 4 kufonerana kwataita muhondo. Sekuru wa King Mr. King, big up to Jack Trigger, Kingstar, Carlos Mashambe, Mutara Mashambe, now one of them, big up to Batiti Mugomba, Fire, Mugomba Things, Joseph Vibe, and Wazia, yes I, Tongo Namina Bariti Mugachwe Kwanmesia, yes I, big up to Kingstar, Wani ane gir kufambira mudenga kuita kunge shiri, ngoma rangu rakuridza nyangwe ndiri mhiri, rakuva kuita kunge mhiripiri. Mr. King, Mr. Ezvi kaungo kaungaike animaizia mangoma temagona animaizia.